kunoku kwamatosvika kwatiri kune mafarmers anosvika 32 farmers. Saka mu32 farmers tinorima as a group. Saka zvatinorima as a group tine minda yedu iyi yamuri kuona iyi ine 32 hectares yakadivided into blocks. Tine 4 blocks. Saka out of these 4 blocks tinenge tichiita inonzi block system pakurima kwedu. Sezvamuri kuona iyi yamuri kuona inonzi block A. Saka block A ine wheat. Each farmer anenge aine 0.25 of a hectare in this block. Saka tichibva pablock iri tinoenda kumusoro uko kune inonzi block B. Kublock B uko ndiko kwatakaisa horticultural crops. Saka those horticultural crops takaisa pa 0.1 of a hectare ine cabbage. Then from 0.1 of a hectare uchienda mberi murimi angava independent kuisa mamwe macrops aanoda but achingova ari related to horticulture. Saka mwaigona kuisa rape, mwaigona kuisa carrots, mwaigona kuisa spinach, mwaigona kuisa lettuce depending nekuti anga ane seed ipi. Saka tanga tisinganyanyi kurambidza taiti munhu anoita zvaanoda. Saka ndo zvamuri kuona panapa ngangoti roughly ndo zvatinazvo so far. Block iri ranga rine chibage chatakanga takaikomandiwa necommand farming. Saka 16 hectares dziri kudzira dzine chibage checommand 727 ndo variety yatanga takarima. Ndo chamuri kuona chamuri kukohwa. Vamwe vakatokohwa vakapedza, vamwe havasati. Saka tiri kutarisira kuti very soon kana varimi vakapedza torima zvakare. Kana tapedza kurima tiri kutarisira kuti toda kuisa 16 hectares toda kuisa beans. Saka ndo program yatina according to our cropping program. Chii chamakwanisa kubenefita matimimi makapinda muno mu 2004? Chii chamakwanisa kubenefita over those years? Tingati iko kumashure uku tisati taita mukana wokuwana this facility yatakawana chisigwa ne SDC ibatsirana neFAO and the government. Tanga tisina zvikuru zvatati chinyanya kuita, but patakatanga kuwana facility iri panapa tiri kuona kuti tiri kubenefita kuti upenyu hwedu huri kutochinja. Ndo chinhu chikuru chiri kuitika nokuda kwokuti takukwanisa kurima tichishandisa mvura iri kuuya nemapambu nemapipe. Saka zvakukwanisa kuti zvitibatsire kurima mbeu dzatinoda. Sezvamuri kutoona uko tiri kutarisira horticulture patinoita kukurumidza kutengesa nokuti inenge yava very short season. Saka tiri kukurumidza kuwana mari nokuti nguva yayovo idiki. Apa tiri kutotarisira kuti negorosi ireri takatonzwa kuti hurumende iri kuisa mari yakawanda. Saka tutarisira kuti munhu one pakoma akawana 2 tons nemari yakataurwa negovernment unenge uine mari yakawanda. Saka tiri kuratidza kuti tiri kubenefita stereke nemafacilities atakaitikwa. Ko mvura muri kuiwana pia muri? Mvura tiri kuiwana muna Mchilikwi river kuri pazasapo. Saka pane dam riripo ipapapo. Saka ndo matiri kutora mvura imomo. There is that water body iri papapo inoratidza kuti iri perennial. Mvura yacho haiperi. Panoratidza kuti pane imba inoratidza kuti se homestead yefarm. Ranga riri purazi remurungu. Rinoreva purazi remurungu. Saka murungu aiva muno unotonzi akanga achirima mapotatoes. Wairima mapotatoes. Saka achigara pahomestead ipapo achitotora mvura ndiye akatanga kutoisa that dam. Saka tiri kushandisa dam ranga ragara riripo. Tanzwa budiriro yezvimwe kubudirira kwamuri kuita. Ko zvimwe zvinetswa zvamuri kusanganawo nazvo ndezvipi mukuedza kuita mabasa enyu? Tiri kubudirira chose, zvinetswa hazvishayikwi. Sengeko zvinezvi chimwe chiri kutinetsa ndechekuti tiri kudiridza usiku. Saka kudiridza usiku tine vanhu vakasiyana siyana nokuti magetsi edu anouya usiku. Saka ndemamwe matambudziko atinosangana nawo kuti mukatotarisa muchaona kuti dzimwe nambo mapipe anenge achibhesta. Saka uzonyatsokuona kuti ndepapi chaipo chaipo. Nokuti haugoni kuramba uchifamba usiku nokuti maraiza edu anenge achidira. Saka ndirimwe dambudziko edu ritingangoti tinosangana naro iroro ratingati ndoriri major, but otherwise zvimwe hakuna matambudziko akanyanya kuwanda atosangana nawo. Ko muka dzamusango?
mhuka dzemusango kuno kwakuna mhuka dzemusango, kwakangouya hipo imwe 1 yakangomerawo ikangovuya, but takakurumidza kutaurira veparks vakakurumidza kuresponda. Vakangouya payakangoona upfuti yakabva yangonyangarika, hatizivi kuti haina kutombofugwa, yakangonyangarikawo hatizivi kuti yakazoendera. Kukohwa munoshandisa maoko here kana kuti combine harvest? Previously tati tichishandisa maoko, asi takaona sokuti kushandisa maoko kune madisadvantage nekuti zvizhinji zvinosara, hamuzonyanyi kuita 100%. So iko zvinezvi tachizama kuitira kuti dai tatawana combine, takambozama kutsvaka munzvimbo dziri padhuze kuti tingaiwana kupi combine, tikasaiwana, but tiri kuzama kuti iko zvino takatombodza vemarketing kuti dai mazama kuti tsvagira nguva iripo kuti panozoibva gorosiri zvinobva zvachiitira nyore kurikohwa. What support yamuri kunyatsowana kubva kubva kuFAO? Tiri kuwana support yakakura zvikuru. Tingati izvezvi tina farm manager watinaye munzvimbo muno, anogara achitovuya achitidzidzisa. Izvezvo wanga achitobata fama umwe noumwe ane gorosi ratsvuka kuti mimi isai fertilizer nokurumidza. Saka rubetsero igogo tiri kuona kuti gunotibatsira zvikuru. Besides that, tiri kuona training, tiri kuona training chaizvo capacity building. Mafarmers ari kutrainiwa achiudziwa kuti zvakanakira spacing nemaspacing, kuti spacing kana yakadai yakanakirei, population, plant population inofanira kunge yakadai, how to control macrops. Izvezvi zvakanga vari muno vachitotidzidzisa kuti tichishandisa MCPA, which is a herbicide, yekuitira kuti mapundo asawanikwa arimo mukati megorosi. Saka rubatsiro rwatiri kuwana rwakakura zvikuru. Mungati posta renyu rakazara? Inditwa Amon Bumudza. Position yenyu? Ndiri chairman mu-irrigation scheme yeSTMOP. Imimi semurimi, ndachikumbirawo kazita renyu rizere? Zita rangu rizere ndoitwa Patrick Matereke. Vamatereke, tingati imi semurimi ari munzvimbo ineyi, mabenefita zvakaita sei pasi pechirongwa ichi? Pasi pechirongwa chinechi ndabenefita zvakanyanyisa. Chokutanga chendingati ndakabenefita, ndakakwanisa kudzidzisa vana vangu. One wacho akasvika pakuzondogirajuweta. Ndichiwana kamari kubva muskimu muno. Nevamwe zvozvi vari pama-secondary education. Ende inini pache zvangu ndakaita upgraded, ndine zvifuwo zvangu zvakati wandei, so I benefited quite a lot. But sevarimi, tingatiwo matambudziko amunosangana nawo ndapi, nekuti pese panoitwa basa panogona kuwanawo 2 kana 3. Munosangana nematambudziko api uye ari kugadziriswa sei matambudziko iwayo? Ma-challenges, especially ma-inputs. Ma-inputs ndokwetine ma-challenges sokuti, for example, kuwiti kwedu ikoku takanonoka kuwana fertilizer yepamusoro AA, zvototi nanhasi vamwe havasati vatopa, but mama-farmers takazomanya-manya tikafana kudini, tikafana kutopa. Same applies even kuma-disease control, mishonga, especially kana tari ma-under command, tokwanisa kunonoka kuzomidini, kuzonyowana. Isusu wanyange tikawana mari, ma-challenges, ma-prizes emishonga yacho, zvokuti mishonga yacho tinozotozokundikana kumidini, kumitenga. So those are some of the challenges dzetiri kuwana. Chamungadeka kuti vamuri kushanda navo pano, vangave FAO kana hurumende, vakubatsirei nacho chii pari zvino? Come again. Chamungada kuti hurumende kana kuti veFAO vakubatsirei nacho pari zvino paproject yamuri kuita imimi ndichii? Sehurumende tanyanya kuda kuti deno zvaita vagare vakaisa ma-inputs edu aside anopandirana necrop yetinenge tadzvara, kuti at least matargets edu ange achibuda saizvozvo. Then kuFAO, so far kuFAO vakaita zvakawanda, but however dei vakaramba vachingotiita ma-trainings okuti tidini tirambe tichingovandudzwa farming activity yedu. Akadai uye tinoraramisawo nharaunda yatinogara nayo, nharaunda yatiri ndo vanouya vachiraramirawo muno, tinobatsirana navo vapawo chikafu tichiva tichishanda pamwe chete. Nesuwo vana vedu utano vanavo kuti yabva ikono kuri kunetsa nyaya yechingwa, tiri kurima chingwa
kukwanisa kubikawo chingwa chingwa chedu. Takarimawo nzungu, takaita dovi iroro ndori kuombawo vana vedu kuti kwashidze. Tiri kuita cabbage, tiri kuita nutrition yedu zvakanaka, iri kutifambira zvakanaka nokuti takuwanawo miriwo kuti tiri kutengesa tichiwana mari, nokuti tiri kutengesawo tichipa vamwe. Hurumende yedu iri kukwanisa kuwana kuburikidza nekuchibage chatinenge taendesa chinosaplayawo dzimwe nzvimbo dzakawanda kunenge kuine nzara. Tingati mune matambudziko amuri kusangana nawo amungade kuti agadziriswe nevamuri kushanda nawo kusanganisira hurumende nanaFAO? Matambudziko sofa hatina zveda akanyanya kuwanda, asi ngoti tinoona sekuti tine maold ages zvakaita kuchasimudzawo manezitirawo mapaipi kunova kuremerei. Saka dai taiwanawo imwe mishini nani yakaita inongodiridzwa chete, asi kushanda vari kushanda. Muminda imomuno kuti tinavo muno vari kushanda, asi kuti tichingoona kuti dambudziko racho rinenge richivaremera, asi zviri kufamba zvakanaka. Rubatsiro rwamuri kunyanya kuwana kuFAO rwakamira sei? Rubatsiro rwatiri kuwana kuFAO rwakawanda, rwakanaka zvikuru, yakatibatsira. Zvii zvamungati izvi ndo zvavakatibatsira nazvo? Vakatipa mapaipi akabva kuFAO, vakatipa mushini, vakatipa waya, vakatipa semende dzokuvaka shedhi ofisi yedu yatakanyanitira, uyezve takawana matrakita kubva kuhurumende atinorima nawo. Ndima yani? Mai Mugabe. Mugabe nagogo wani? Modarese. Tambudzai Mugabe. Gogo. Ndinonzi Agnes Tonziwa.